kunza varapi pamba kushena sabhuku wasira inini pamba pangu pandinogara mudzimai wangu wakanga wakabatsirwa matrinzi saka kubatsirwa kwaakaitwa matrinzi wakanga ari kwana angu ngarakumbira wangu kuti apatire vadaro matrinzi aya ichokwadi murapiri wakauya pangu pari pachechi kutezvara wangu tinoita zvechechi saka wakauya pamba wachida kuedza kubatsira vasaya wavo vakanga handina kunga ndakataura sabhuku ndikusaziva iyo inyaya inoyi ndakanga ndakatotongwa ndechitonga handinonga ndakataura masabhuku ndikusaziva ndisingazivi kuti kuyawo kukaita tezvara pamba pangu wachida kunga wachiona wasaya ndikubatsira zvaida kunga zvifuni imwe nyaya yako iri vheri haina ungaenda kutorinza iri pekuti hausautaura chokwadi hausautaura chokwadi chekuti ndiwakadaidza murati ndikosarisa ndamona tezvara anoti nekuti ing'anga akangosvika panova zukuru akutotopera raini rakutoya rakutotoperwa ndisekuru auya kuona wazukuru bati ini ndakavadaidza kuti vauye kuzoona kuti vanorapa saka zvoutaura ndizvo zvatiri kutaura kuti wanga uri kunyika izvo vachitaura chokwadi manje kuti wakadaidza sekuru kuti murapi auye kokubatsira asi sekuru auya kokubatsira ndobva watanga wamutsvagira makastoma izwa hondo yako payakatangira kunetsa pakaita dambudziko rako ndepekuti dai kuri kunzi akangoti kubatsira iwewe muzaya wake zvima zvamuperera papi ipapo its allowed munhu wese ane privacy yake nechii handizvo papasina need yekuti taure sabhuku kana kuti chii although chinonzi chirango chatimba its very important pachiwanhu kuti unosuma whether sabhuku ari kuzvida kana kuti haazvidi asi wadii kuti wazive kuti muarea pane chii zviri kuita asi pazoshata ndepekuti haana kuzorapa iwewe badzi pakuuya vanhu vari kuya kodini manje papasejani pamba pako iwo pochita pasejani manje ipapo the moment pakangotanga kuuya vanhu vachida kubatsirwa apa waifanira kubva watosunga wabvaenda kuna sabhuku pane munhu wangu wakauya akadai saka wakutodini angakumbirawo kubatsira vanhu wobva wapiwa chii because tine mutemo isusu bambo panewo chinhu chinodzika mutanda uruzwa chinhu chinodzika mutanda mamutasamuno machibvumirwa yes saka hatichazivi kuti munhu wakadaidza nditsika mutanda here mupostori here chii hatizivi saka izvozvo zvinofanira kuzivikanwa kuti munhu wako washaidza ndiani anoita nezvei isusu kana tichitomuziva totomutaura kuti go ahead ishe go ahead atotisuma icho kuti kune munhu wakadai uri kuita zvakati ndo mhosva yako kuti mhosva yako iwewe ndeyekuti zvakazoitika ipapo dai kuri munzi oraiti wadaidza vanhu vako pamba pako papasejani dai paine wakabva wapumwa ipapo wabva watemana nematemo wakada kuita sei ndipo pandakazobvuma ndichiti kwaiuziva kusaziva changamirewo ignorance is no defense ndokupa yakanga yakabatwa kumba uko ikatonga zvekuti ikatopera ndikatonga takanyorerana pasi kuti unonga waunza musi wakati kana pakatayasa munhu ndakatopatika ndikona musoro makazi munonza musi wakati makaendesa here musi wakati musi yandakazi hausviki kumba kwaishe unoenda kwasatonga ngati muso makanyoreresana pasi wakaendesa here ndakaendesa unondoti seiko ise simbo kwese bambo ndati musiwo makanyorerana kuti 5 January asvika makanga maendesa here by 5 January ndakazodzorerwa ndisabhuku kuti imbomira ishe havapo izwai bambo anofanira kutaura nyaya iyo ndisabhuku kuti sabhuku anotaura zveshuwa munhu akauya musi wakati ndini ndakamuti mira handizvo ndosaka ndati iwewe panguva yako yemakatarirana naishe wakaendesa here pamusoro yeshangamiri aiwa wakaendesa here ndakaendesa wakaendesa handi ndakandakazoita zvokuchangamira sabhuku wangu ari kutaura saka ndakavafonera ndichazovapera ukati ndavapo unza
asi pambopera maminezi mashoma 12 ndifuna kuti mira hako mwanangu usaunzeba nekuti ishe havapo kana wachinge wauya ndozokutaurira uchiuza sabhuku subuka sabhuku unofanira kunga wabhadhara mbudzi kuna muzvari huku kuna sabhuku 29 June unofanira kunga wabhadhara mbudzi kuna ishe Jongwe kuna sabhuku tikakutera isusu tauda mombe zatopera hande zatopera haushori masheba